Chumukuru. Level 20 cleared. Level 21. Alright them. Last year takapedza zvakapresa, mavhiri akaponja vakapresha, yaiva lockdown. We understand that, but yakasiya homwe dzedu dzakabenda. Oja will take us through level 21, yeah. Oja will take us through level 21, yeah. Zvakawanda zvakaitika palevel 20, takatanga tichimhanyira muwaya 20, ndokuzovharirwa mu10 kwemazuva 20 pavegas, machinzi pane makesi 20. Level 21 is a different level, zvakutora 2 years kuisa chikafu patable, pachetina mipoketa isisiri stable. Chuchu Oja will take us through level 21, yeah. Will take us through level 21, yeah. Vari kukwira nemanera tatadza kuvachera, vari kubata keshi matumbu akuonekera, vari kudzinga povo ivo vachichera, vari kunyepa kuti kuzere zviyera-yera. Tiri kutemera mapowers, maweapons nemalaifi, kana toda balance tocheka nemanaifi, kana ndikahwina muchandipawo wifi, kana kundidaridza level 25. Level 21, level 21, level 21. Still Oja will take us through level 21, yeah. Oja will take us through level 21, yeah. Zvakawanda zvakaitika palevel 20, takatanga tichimhanyira muwaya 20, ndokuzovharirwa mu10 kwemazuva 20 pavegas, machinzi pane makesi 20. Level 21 is a different level, zvakutora 2 years kuisa chikafu patable, pachetina mipoketa isisiri stable. Chuchu Oja will take us through level 21, yeah. Will take us through level 21, yeah. Vari kukwira nemanera tatadza kuvachera, vari kubata keshi matumbu akuonekera, vari kudzinga povo ivo vachichera, vari kunyepa kuti kuzere zviyera-yera. Tiri kutemera mapowers, maweapons nemalaifi, kana toda balance tocheka nemanaifi, kana ndikahwina muchandipawo wifi, kana kundidaridza level 25. Level 21, level 21, level 21. Still Oja will take us through level 21, yeah. Oja will take us through level 21, yeah. Still